Ngatiitei nyaudzosingwi chinova chirungamutauro. Saka takutanga nechirungamutauro chenyaudzosingwi. Pamaleseni edu apfuura takaita chirungamutauro chetsumo. Nyaudzosingwi mazwi anoreva mataridzikire echinhu somuenzaniso. Hanti mazwi anoreva mataridzikiro echinhu semuenzaniso. Mataridzikiro echinhu ngatidai so. Mazino ake akati weke kuchena. Saka kuti weke inyaudzosingwi iri kutiratidza mataridzikiro ari kuita mazino ake. Tinotarisa zvakare maitikire echinhu. Akaramba akati ndee kumutarisa. Ndee. Saka nyaudzosingwi Chirunga mutauro chinoratidza mataridzikiro echinhu uye maitikiro echinhu. Saka ndizvo zvinhu zviviri zvatinowana kunyadzosingwi, mataridzikiro echinhu, maitikiro echinhu. Handei tinozadzisa pano. Tapiwa cheu, pfacha, mwii, mbu, ndo, tumbi, piriviri, vhu, toro, tande. Saka toda kushandisa nyaudzosingwi dzatapiwa kuzadzisa pano. Akati dash kusvika pamba pavo. Akati, hatingati akati cheu kusvika pamba kwete. Akati pfacha kusvika pamba pavo. Handiti? Akati pfacha kusvika pamba pavo. Number 2, ndakamuona akati dash kumira paruvanze. Ndakamuona akati tumbi kumira paruvanze. Handiti? Tumbi kumira paruvanze. Bvudzi rake rakati dash kusviba. Saka panapa tatotaura tashandisa pfacha, tashandisa tumbi. Bvudzi rake rakati dash kusvibira, kwete kusviba, kusvibira. Rakati mbu ndo vhu toro tande. Bvudzi rake rakati ndo kusvibira. Akaramba akati dash kunyarara. Akaramba akati mwi kunyarara. Upfu hwakati dash kuchena. Upfu hwakati mbu kuchena. Ruvimbo akati dash kucheuka. Ruvimbo akati cheu kucheuka. Nhengeni dzainge dzakati dash kutsvuka mukati kuti piriviri kutsvuka mukati. Akati dash nenzira akananga muchitondo. Akati tande nenzira akananga muchitondo. Tino, Tinotenda akati dash kutiza akananga mugomo. Tinotenda akati toro kutiza akananga mugomo. Zuva rakati vhu kubuda. Saka pfacha kusvika tinogona kuzvinyora hedu pano. Togona kudzinyora pano nyaudzosingwi idzi. Pfacha kusvika tumbi kumira ndo kusviba Number 4 mwii kunyarara. Number 5 mbu kuchena. Number 6 cheu kucheuka. Number 7 piriviri kutsvuka. Number 8 vhu kubuda. Number 9 tande nenzira. Number 10 toro kutiza. Saka mukatarisa muchaona kuti nyadzosingwi yega yega inofambidzana nechiitiko. Pfacha kusvika, tumbi kumira, ndoo kusviba, mwi kunyarara, mbu kuchena, cheu kucheuka, piriviri kutsvuka, vhu kubuda, tande nenzira, toro kutiza. Saka ndo maitikiro azvo.